Really say guys for the people. So a long time ndakanga ndisina some videos yesterday and today because ndaiva busy. Parapa ndachikuradzai kuti tiri kumukira tamuka nhasi futi kuma3 voice rangu rakatoshoshomera papakaipa. Nhasi chando ndanyatso kuchivharira because apapo last time patikambomuka chinda kwazinata ndakagwadziwa saka pana chiri murumu mangu apo muchikuona nekete racho iroro rayekera iro rakangodero rangu ndobva ndatsvaka chisikafu icho chemuhuro neheti nemazisokisi ndobva ndaturikidza matrausi ndaturikidza majusi ndikati ndombodikana chishando chinondikwapaidza nhasi because pakatoipa asi muzora nhasi tatichimukira kunda kwanyika. Why? Because tatine mugomo wezviyo mugweru wemumwe 1 person akabhadhara derimwe mugomo wezviyo futi nenzungu dzemumwe futi 1 person mumugweru. Zuro ndakanonoka kusvika mugweru ndasingazivi timetable kuti mabhazi anonzi govans aya anonga apera by kuma8 anenge atobuda ese but onisa aitiudza zuro aitanzi unofanira kusvika by 6 manyika. Ndobva tamuka 3 but atotenderera because mumwe mugomo wezviyo pakazongoita emergency person aida zvisaga zvima50 kg zviri 5 zvechibage uye nemugomo wezviyo nezuro saka that one was just an emergency. Yakati kama ndatofonera mama akati vagozi vangu vaenda kuchechi kwakune minamato vangu vanawo ndikavafonera ndikati tomanya munogadzira chibage cho chatinonokei kusvika because ndandichiri manyika ndasara ndichambogadzira zvandichigadzisa ndokuzotanga kugadzira kudzoka kupi kumba saka pandakazodzoka kumba ndichisvika ndobva ndatotora baba ndikati wati chagai jere inonzi chiko rimwe chinosonesa chiya duwanzi dumbo ndora vakazotsvaga kuti tisone saka sagara mukuona yechibage icho saka vangu vachitoti vachisona nedumbo iro kuti chisarasike saka ndokuchibva vatanga kutopeka apa patata kutogadzira kutobuda kutopinda kwakutaku saka ndakuradza time I think amhene kwatata about 4:11 petrol apa yapera ndakanganaisawo petrol amana business racho rinoitwa apa petrol inenge ichichema nekudiwa shauti naye mwari ndoita zvekudini kwenyu muZimbabwe but anyway I think tatiri kwadungu apapo tatasvika kwadungu because ndandamirira baba kuti vagayise mugomo iwoyo wawada kuenda wakagayiwa uri hufu kukwekwe so apa tatasvika chimanyika takutosekwa zvakanaka. Ese muda imur muruti nitore vhidhiyo jongi wakubudikirawo here jongi satisa mapaseozi 2 emugweru then hamena kuti mangani masagatesa 5 mamwe i6 total ekukwekwe saka tamuka na3 ndichoya chibhadhara tauda kubhadhara manje yekera transport ndopapatokudza kuti kana munhu achiyekera netransport ndizvozvo saka nebepare kuti gosta pane bepare nemanhambers kuti zvinhu sarasika plus vachicommunicata paroad govers inonzi goversburg indoti inonzi govans jetpark goversburg alright airi bova sister Alright, mashe Marienzi tinokutendai muramba muchisapota tiri kukondoka asi toda kuti muguti tirambe zvakanero asi ataneta